So far, Tinodakis are 8. It's a 4. Evans. Oh, Murumukaro Munoma Gutu Mpandawana. Murum sends this area. Condom. So I will not to wrap a dispenser. That's not bad dispenser. My motor will be my Tomato 50 cents. Protector. One protector. No vanilla strawberry. Top under Condom. Top you you know, I am dispenser. I'm not going to ask Anora. Ah, je coûte. Je connais ça. Mucha chance no mais, vou te dizer chance. Oui, Condom runs $2. You couldn't take a condom and you are. But I would even. So I could do consider what you very share about to show the Bonde, never go my condom. Chakudzuka nekuda kuti maakutengesa makondomu aya zvinova zvinhu zvavakamati munofanirwa kungozofa kupiwa pachena mumabhawa akaita saya ndo matinomira isi ndo munowanika mahure anditi mahure haawaniki mariko anowanika kudzimba uko havo vanoitawo secret asi mumabhawa umu maakutengesa makondomu aya asi kutengeswa baba ndemahara aiwa tirikureva kuti isusu kuwana achitengesewo nemahari inogona mukapindamo mune makondomu mamwe ari kutonzi $2 aya anonzi maprotector aya atati achitenga kuti atati chinzi 50 cents akuisa kumadhora takadaro saka hapasina protection iripo zvatongoe kutongoti matongoti edziya ngaidii pane kuti chipi vanenge vatokuenda maybe vanenge vakanzwawo information inenge yanzwika kuti wakuchanzwa kuchanzwai asi muchingobva zvichingopera izvi zvatodiwo zvavhara tototanga kutenga izvi zvinhu zvangu anototengeswa hangowanika aya haatowanika anowanika kuzvipatara aya haawanikwi kumabhawa aya haatowani kumabhawa aya ukatoenda kuchipatara ndopaunoawana manhekipirani but muno mabhawa mukuwana anotengesewa then maprotector achona munenge muchiti ndo anopa huwe maprotector anowanika achona akawanda aya haachawanikwi majulekisari anowanika kuzvipatara munomu ndo akutengesewa saka hapana dzakuti kwai pane prevention HIV maprotector kuti unaro munhu ndioneke unaro handiti asi kuti ndichisuta baba nhengo yako inenge unayo especially kuchipatara izasari ewaita iri chimunhu zvakadai uchinopokera panhengo yako muno ndo isiri hatichikange munhu unofana kusungunuka mumuviri mako unaro ndiye ndinaro inini but idoko harikwanisi kuti tikwane ring here kumashure but uchipedza kutapo ndoziva kuti dzinogona kuwanikwa kuti chihure chogona kwatiri especially vanhu vanoti vanhu vanomwana kuita chihure unaro idoko harikwani uchipedza kuti une nemunhu wako rabharukwa kare ziva kuti ndokwanisa kuti mukadzi wangu akazichengeta ari kumba atowana chigwere nokuti ini ndi baba ndiye ndiri kuno kubhawa maimfana vatodii atikaona makondomu edu anogona kuwana anoenderana nesu vanhu nokuti vanhu takaberekwa zvakasiyana siyana indi mumwe mupfupi mumwe murefu mumwe mutete kunyanya
kunyange nekuzasi uku ndozviripowo saka kukaita chinhu chidoko haichakwani vakangodaro chete Fara singaiti mai. Supply kuita shota anofana kuramba achiuya nguva nenguva ndo zvatinotarisira kuti zvinge zvichiitika tokumbirawo mutudziro ari kumusoro kuti aramba achiuya makondomu anomboshayiwa anomboshayiwa tichitomatsvaga tichitomashayiwa mukashayiwa munoita sei tinopedzisira takutonotenga ekutenga ariko anowanika ekutenga asi tokurudzira fanike nyaya yehurumende kuti aramba achiuya pamunotenga anenge achita mari anoita 50 cents chikatoni hatiti mashaya nekuti kana ekutenga acho munoita panenge patoshata ipapo kana pashata munoita sei musati mapindira wotoregera mabasa acho iyayo ko makanzwa here kuti magaya ari kuti kwane mushonga wedu ipapo handidi kunyeperai uri kuda kuti vanhu vakware saka imimi purogiramu yenyu yakatonaka iyoyo yekutopa vanhu manhigiriki nemahara iyayo tokurudzira izvozvo kwete kukurudzira kuti kune mushonga dzakuna tokurudzira kuti vanhu vakware Pinda 15 money, 15. How you Pinda. Chairperson of Mpandwana Town Court tirikuona paitwa chirongwa ichi neNational AIDS Council chekuisa madispenser anopa makondo mabhawa munochionawo sei chirongwa ichi? Chirongwa ichi muna maMpandawana tinochigamuchira zvakanaka sei nokuti tine vanhu vanogara munomu vari kusakatika nezvirwere zvepabonde saka kana tikaona zvakadai tinoziva kuti tichadetsereka zvinokwana imisa kansela muri munhu anoteererwa kana muchinge mataura zvinhu zvine chekuita neupenyu hwevanhu. Pane mashoko ari kubuda kune mamwe mafundisi mamwe machechi ekuti vaane mushonga unorapa chirwere cheHIV neAIDS. Imi munoti chiina zvezvo? Inini semunhuwo anorarama upenyu hwamazuva ano ndinope
kupikisana nazvo kuti munhu ati ane mweya mutsvene wekudzivirira chirwere chakaita sechi HIV chiyagechi akuenderana naizvozvo vamwe vanhu vakuru vedu vakare vane makwenzi avaiziva asi vafundisi ava asi kutaura kuti vanoshandisa makwenzi anditi hati zvativirana nazvo. Saka mashoko enyu amungataure kuvanhu venyu vari muwadhi menyu nevamwe neruzhinji rweZimbabwe takatarisana nenyaya iyoyo ndeyekuti chii? Mashoko andingataura kuvanhu vari mudunhu medu munomu ndeyekuti vanhu vanozvidzivirira panyaya dzezvirwere zvepabonde tichishandisa kana makondomu iwaya akati kuenda kuzvipatara dai vangange vavhara vakaenda kuzvipatara vanenge vane ana mazvikokota kuutano 17 years akupinda munyaya yedzidzo chichifambi munhu noti nevamwe vana vasingatoendi kuchikoro vana vabereki vanoita zvichifambi pambekuti izvozvo saka vana vacho vechisikana vari kuteedzera tsika idzodzi. Pane department yanamukura rinotombotibetsera nana mai muvhiwa kudzidzisa vana vedu vatinawo munomu kuti vakwanise kuzvibata. Chirongwa chemakondomu muri kutoona sei chakatangwa neNational AIDS Council? Hai, chakarongeka. Haikona zviya zvokuti unongopuwa kadhozi rangoswa chingosimudza rese kozvinova kuselekta unoda uenda. Haikona zvokutora kadhozi sangozosara vasisiri. Handiti takatarisa nzvimbo yeMupandawana, nyaya dzechifambi dzakamira sei? Muno ndomusha macho. Muno makazara ndomana solo namudza eshemusha. Saka chakazarisa zvinotoreresa chaizvo. Pane nyaya yakabuda yakataurwa namagaya yekuti vaakurapa utachiwana hweHIV/AIDS. Munoti chini nyaya? Ya inoramba. Nokuti havangatiwo vakawane mushonga wacho. Iwo wakashayiwa the world country yese yakaushayiwa mushonga iwozowana kuti hazviitikizve. Muri kuita chekudistributa makondomu chemuri kuita kuno Gutu? Okay, ndinoda kutenda. Chirongwa chatiri kuita ndechirongwa chimwe chakapinda musystem manje chinonzi chemakondom dispensers, apo patinotarisa kunzvimbo dzinonyanya kuenda vakawanda vanofarira zvokumwa nehama dzedu dzinoita zvokutengesa bonde anonzi masex workers. Kuno vanoshandisa zita rekuti sisters with a voice, kureva vasikana vanoita zvokurarama nekutengesa bonde. Saka takaona zvakafanira kuti hongu kune dzimwe nzvimbo tinoziva dzinowanikwa makondomu sekuchipatara nemumashops nevamwe vanoitawo zvokutengesa, asi takaona kuti seNational AIDS Council nzira tinogona kuti tiwedzere kuwanikwa kwemakondomu kushandisa anonzi makondomu dispensers, apo patinenge tichiisa makondomu muchikondena munhu achingotora nhamba yaanoda kutora kushandisa musi uyoyo. Saka ndochimwe chirongwa chataona kuti tikachiwedzera tikapinda almost ma-outlets mazhinji anosangana vanhu vachiita zvokutandara chinogona kutibatsira kuti tingarijisa HIV. Vanhu vachichema-chema nenyaya yekuti makondomu vanongopera. Tinoda kuti in terms of refilling supplies nechirongwa ichi chatinacho hatitarisiri kuti makondomu achapera, nekuda kwokuti tinenge tiine urongwa hwekuti nguva nenguva tichacheka tichiwedzera. Ende ndinoda kuti tirikuzivise kuti tinenge tichitoonawo mukana wekuda kuziva kuti makondomu atorwa atadistributa iko zvino akambowanda zvakadii, nokuti chikondena chiya tikachizadza chinokwana makondomu anokwana 600. Saka tinenge tichiita replenish nguva nenguva kuitira kuti asawanikwa achishayikwa. Saka tine chirongwa ichocho chokuti time and again tinopota tichinotarisa tichiona kuti makondomu iwayo achiri mere anoda kuwedzerwa. Chirongwa ichi chane 2 weeks chatanga, asi kunatsa kuzotanga chakatanga last week. Saka chisati chanyanya kuzikanwa musystem sezvo chiri chinhu chitsva muno magutu mudistrict. Saka tinotarisira kuti nokufamba kunoita nguva vanhu vazhinji vachange vakunzwisisa nokuziva kunowanikwa makondomu iwayo panzvimbo dzakaita saidzodzo. Former dispenser yayo maidistributa sei makondomu enyu? Asati auya vanhu vaishanda vachienda kuzvipatara
mamwe taisa mumashops asi muchaona kuti nhamba yacho yataisa mumashops pamwe pataitsveta paigona kuti munhu anetseke kuma-access. Saka ndo taikurudzirawo mamwe ma-stakeholders nyangwe zvazvo vasingaiti HIV vange vachitorawo makondomu vachiisa munzvimbo dzavanoshandira kuitira kuti vanhu vagone kuwana makondomu. Idzo nyaya dzechifambi dzakamira sei pano pagutu? Chifambi hachisiri magutu vega asi munomo chirimo chinoitika ndechekuti chinoitwa nemhando dzakati wandei. Vamwe havachaiti zvokubuda pachena sezvaizikanwa kuti vanoenda mumabhawa. Vamwe vakutoita zvokungogara mudzimba vachishanda nefoni, vamwe vanoitawo zvokushandisa magonyeti, vamwe vanoitawo zvokutopindawo mubhawa vachiriko vanoita zvokupinda mubhawa. Asi chiri kuitika ndechokuti mazera manje akasiyana siyana anoita chifambi. Takutonetseka kuona kuti vari around 16 to 24 years vari kutopindawo muchifambi. Zvakadai zvokuti vamwe vanenge vachitoshandiswa nema-old anonzi maqueen agara ma-off-layer kana kuti asiri mumaketi. Saka ivo vanegona kushanda nevechidiki voita sei voita ukama navo vachivatsvagira vakomana vachitowanawo kurarama. Saka ndingangoti ndo mafambiro anoita chifambi muno munzvimbo. Saka ine inotora hotspot yotinotoona kuti ma-sex workers atori kuwanikwawo kunyange nemuno magutu nechimiro chakaita nzvimbo yacho iyo. Saka mune zvirongwa here zvamuri kuita nema-sex workers kuti akwanise kuwanawo dzidziso maererano neutachiona hwe-HIV/AIDS kuzvidzivirira? Tine zvirongwa zvakati wandei zvetinoshanda nazvo zvetinoita seNational AIDS Council. Regai titange tichiti tine inonzi iyo sex work sensitization program. Apa patinounganidza hama dzedu idzo vasikana tichivadzidzisa kune maplayers anenge achiuya ma-implementing partners vanonge vachiuya vachipawo zvidzidzo zvinoenderana nokuda kubatsira ma-sex workers. Regai tore muenzaniso wekuti tikatarisa Ministry of Health ndo main player inobatsira panyaya yekudistributwa kwemakondomu nokudzidzisa nyaya yekutestwa for HIV nekutotesta kwacho nekuisa vanhu vanenge vaita HIV positive paati nekukurudzira inonzi treatment adherence. Ndo chimwe chikamu chatiri kutaura nezvacho. Pane imwe programu yakatanga neDBCA inonzi micro planning program for sex workers. Iyi programu yatakaona kuti tikava nenzvimbo yotinoti ma-sex workers anogona kuaccessa ma-services akaita sepachipatara senge muno magutu ichiri panzvimbo duku inonzi Gutu Hospital. PaGutu Hospital takatovhura clinic yakangomirira ma-sex workers avanotarisirwa kunge vachiinda kundorapiwa nekundowana ma-services musi wechipiri chega chega muvhiki nemusi weFriday wechishanu chega chega muvhiki. Vanenge vachindorapiwa nekundotestiwa for HIV. Vanenge vari paati vachitondowanawo mishonga yavo kuti vange vachimwa mishonga iyoyo. Then this program ye-micro planning tine vanonzi ivo ma-sex worker peer educators. Ndeve vanongoraramawo netsika yechifambi ye-sex work nekurarama nekutengesa bonde. Ava ma-peer educators zvavanoita ndezvokuti vanofamba vachikurudzira hama dzavo ma-sex workers vachivakurudzira nezvokuti bonde rakadziviririka, vachivakurudzirira kuti vange vachindotestiwa for HIV, vachindovakurudzira kuti varapiwe ma-STI kana unenge anawo, nokutokurudzira kuti ane partner yake zvingabatsira kuti vaende vese vandorapiwa STI, chero kutokurudzirana kuti nepartner itestiwe for HIV. Zvinenge zvakatonaka. Saka ndo mamiriro ari kuita program. Saka ma-peer educators anodzidza nevasikana, anovakurudzira kuti vawane ma-HIV services kuzvipatara, nokuti vachiita zvavo vazvidzivirira. Pamusoro pazvo vane va-refer for services. Ndo zvimwe zvinoitwa nema-peer educators vachitsigira chirongwa che-micro planning program for sex workers. Tichiri pane ma-sex workers ipapo kana kuti panyaya dzechifambi, makatarisa imimi muGutu district kana kuti munharaunda yenyu nemudatabase menyu,
nyaya dzezvirwere zvepabonde maSTI dzakawanda zvakaita sei? Tingati pamwedzi muri kurekodha macases matsva akawanda zvakaita sei? Ya, ichokwadi kuti maSTI anodziviririka, asi handingazivi kuti kubva rini tichiri kungoripota maSTI. Taitarisira kuti kana tingatarisa kuti madiarrheal diseases anogona kupera, maSTI taigona kuwanikwa achipera because they are preventable. MaSTI iko zvezvi takatarisa mugore ra2018 pari kutaridza an improvement in terms of reduction yema cases anoreportewa. Senge for this quarter yatiri kutaura ya inotanga July, August and September, macases atakaripota aiva around 800 from 1200 ataimboripota kuma last year. Zvakutaridza kuti ma-interventions ari kuitwa ne-National AIDS Council nema-partners ari kutaridza kuti basa riri kufamba zvakanyatsonaka ende vanhu vava kunzwisisa kuzvidzivirira against STI. Nyangwe zvazvo vachiripo, asi totarisira kuti tikaramba tichingodzidzisana tichidistributa macondom, pakupedzisira tichange taane vanhu vashomasa vanenge vakuwanikwa vane ma-STI. Pakliniki yenyu papa, sorry, yamati inoatenda Tuesday neFriday inovhura nguva dzipi? Because ndatobvunzwa elsewhere zvichinzi matimes acho kwatove inonzi moonlight testing because masikati vanhu vanenge vakarara. Saka imimi time dzenyu ndedzipi? Isu tinongoti maservices anoofewa nguva dzokuitwa kwebasa nguva dziri dzose, kutanga na8 kusvika nepanochaisawo vashandi vekuministry of health, kusvika na quarter to 5 vachichaisa kana kuti half 4 ndo nguva dzinenge dzavanenge vachikwanisa kundowana accessa maservices. Chakatambigwa sei chirongwa chacho ichocho from what you have seen? Chirongwa ichi chinotaridza kuti masex workers ari kuchifarira nekuda kuti tisati tangochiita panzvimbo iyoyo pachipatara takatanga kumboita meeting nemasex workers emunharaunda muno tichivaonesawo pfungwa iyoyi. Ndivo vakatofara kuti isusu tinotofarira nokuti hatidi kusangana neruzhinji kuti tione kwetichipuhwa maservices. Tinongoda tinoenda tiri isu tega tichinotaura nyaya dzedu tega tichipuhwa rubatsiro rwakafanana nesu. Hatidi kunyanya kusangana neruzhinji, plus kumira kwenguva refu kunoita sei kunotiremera. Nekuda kuti tinenge tichida kuti tidzokere kudzimba tindogadzirirawo kupinda mukati mebasa. Saka ndo zvatiri kuofa panguva iyeyi. Muningaiti kudai kange ichiitwa kune mamwe madistricts, asi muno magutu tanga tisati tapinda mairi. Ndana zvirongwa zvanyanya kuti vane zvazvapa zvakanyanyonangana nemasex workers. Ko varume vanhu vamaclient emasex workers, zvirongwa zvamuri kuita navo ndezvipi takatasana nekudzivirira HIV? Pari zvino tine chirongwa chinonzi icho behavior change motivator chakanyanya kutarisa vakomana nevarume vakuru. Hachisati zvazvo chanyanya kudzikamidza, asi mukufamba kuchaita mazuva chirongwa ichi chichange chanyanya kukwirira. Tine vanonzi maBCCM vanenge vachiita vari paward pega pega. Saka ivava vanenge vachiita vanogona kuita door to door meetings vachidzidza nevanhu pamusoro peHIV munzvimbo dzavanogara, mungava mumachechi, mungava mumabhawa, vanondosvika vachitaura nezvazvo. Pamusoro pazvo vanonge vachitova refer for HIV services kuti vatestiwe for HIV. Wachatanzwa kuti muri kuita muno magutu. Ndakasoma. Chakamira sei chirongwa ichocho? Chirongwa chedu ndeche masex workers. Inini ndine sister ndiri MP educator nemagutu. Ndinoshanda nemasex workers
tinoita door to door tichipinda mudzimba tichitaura nevasikana tichivakurudzira kuvapa makondomu nekuvakurudzira mashandisirwo nokushandisa makondomu, nekukurudzira vari pachirongo kuti vamwe mishonga yavo nenguva maringe nenguva yavakasarudza nenguva yavakaudzwa futi nachiremba nemataurirwo vanenge vadi vaita. Inini isusu tinoshanda tiri vaviri mumugwagwa, but tinoshanda neministry of health nadhaki, ndiye tinoshanda naye tichidzidzisa futi zvimwe zvirongwa zvokuti kana pakange paine zvimwe zvinhu zvinyuwani zvinenge zvamuka tinopinda futi muvasikana, nokuti vasikana hatikwanisi kuti ndivaunganidze. Vasikana vane dambudziko rokuti ukapinda mudzimba mavo vanaitaura kuti ndine mheni, vanaitaura kuti ndine hopi, vanenge vaitaura kuti zvine mari here. Saka ndakasarudza kuti nokuzvipira kuti ndinopinda muvasikana ndichitaura navo kana pane zvavanenge vachida zvandinenge ndinazvo zvinovapa. But chandinogona kunyanya kunge ndinacho kazhinji makondomu, nekuvakurudzira kupfekwa kwemakondomu nemashandisirwo avo echikadzi neechirume. Plus pane chimwe chinhu chandafarira pandasvika pano pachipatara, ndasvika ndichiwana panapa paine inonzi dispensary, condom dispensary. Condom dispensary inenge ine makondomu mukati, inopinda makondomu 600. Saka ndezviya zvokuti inotsvetwawo panzvimbo yakati wandei, nokuti vanhu vandinoshandidzana navo havadi kuinda pachena, havadi kuonekwa zvinhu zvavanenge vachiita pachena, kusanganisira nzvimbo dzavanorapirwa havadi kuti varapirwe pachena. Takasangana nevamwe varapwa tinenge tichida kuti tindewo pedu tega, senge zvino tine chichemo chokuti manesi edu anotirapa, tichipiwa manesi takapiwa vanambuya vaviri vanotirapa, but dzimwe nguva tikasvika panapa tinowana vakabatikana vane zvokuita zvakadi zvakawanda. Saka tine chikumbiro kuti tiwedzerwe chero vamwe 4 kana 5 pamusoro peivavo, tichiitira kuti kana vasikana musi wavanenge vauya kuchipatara kuzorapiwa vasadzokera vachiita vana kubatsirwa. Plus nzvimbo yekurapiwa hatidi kuti tisangane nevanhu vovanei vabva kwavanenge vabva, tichidawo nzvimbo yedu iri privacy. Kana vachinge vauya kuzorapiwa vasikana, chinhu chikuru chavasingadi ndechekuti vauye vasangane nevamwe vanhu kana kuti vamire, vane vachingoda kusvika vachipinda pavanenge vachirapirwa vachipiwa sevhisi yavo. Saka ini ndiri PHK ndinokurudzira vasikana kuti vauye kuno. Tine mazuva edu atakasarudza maviri, Chipiri neFriday nechishanu. Saka tinouya panapa tichipiwa masevhisi edu, vanopiwa family planning, vanopiwa vanorapa maSTI, vanotorawo mishonga yavo vachitora. Saka ndo basa rangu ine randinoita saPHK. Matimimi hamudi kurapwa panorapwa veruzhinji. Ndizvo zvinotaura vasikana. Sei vasikana vasingadi kurapwa panorapwa vamwe veruzhinji? Vasikana hatidi kurapwa panorapwa vamwe nokuti tinoitika ndechekuti pamwe ndichasangana nemheni yangu ipapo yozoda kubva yatonzwisisa, kana kuti ikabva ipapo tikanosangana mberi pamwe anenge atondichidyira vhesi akuti akutondiudza zvimwe kuti pamwe pane zvimwe zvinhu zvaukandivanzira kana kuti iwe wanga uchirapwa ipa anenge akuda kuziva zvakawanda. Saka vasikana vanenge vaine chichemo chokuti tinenge chingoda zvinhu zvedu zvinongoitwa pakadi pakawanda. Asi kunyange zvenyu basa renyu muchida kuitira pane maclients iwayo. Handiti zvirwere zviri kunyanyoita kuti vasikana vayo kuzotsvaga rubatsiro rwekurapwa kuno kuhospital ndezvipi? MaSTD nemaSTI. Takata sei nyaya yemaSTD nemaSTI?
zvinoratidza kuti vasikana vamuri kushanda navo imimi havasi kudzivirira bonde. Vanodzivirira asi kuti basa iri kai resex work rine pakawanda uye rine risk. Sometimes unosangana nemhene yako ukaitora ukaunenge watorana nayo anogona kukudza kuti handidi condom, ndakupa mari yangu, kana kuti pamwe avo vanotenderana. Dzimwe nguva condom rinodimbuka, dzimwe nguva munhu anogona kuti mabva uko muchiwirirana pakuzonoitwa kwebonde condom rinodambuka zvokuti munogona kutadza kuzvinzwa mese mozoriona condom matodi kuti radimbuka matopedza kuita bonde asi manga makadzivirira. Idzo mhene idzi dzinonyanya kubhadhara mari yakaita sei yekuti kana manzi ndokupai semenzaniso imimi mungazvipire kuisa upenyu hwenyu panjodzi yakaita saiyo, imari inowanzo kubhadharwa nemhene dzemuno maguta? Mhene dzemuno hadzibudisi mari, vanobudisa ma$20 ma-30 but haizi mari yekukecha. Mari yekukecha chaiyo zvino hakuna mari, vanobudisa ma$10 ma$8 mashoti time vanobudisa mapondo ma$5 ndomunhu anenge atobhadhara. Ndine mubvunzo nyaya yekudambuka kwamakondo uri machitaura kakawanda. Makondo manomuzodambuka asi hazoshasa zvakanaka. Chii chikuita kuti makondo madambuke? Because it's surprising. Kwanzi rikashasa zvakanaka kondo marifana kudambuka. Zvinoitika injodzi dzinongowanika. Dzimwe nguva rinenge ratopfekwa zvisizvo kana kuti rapfekwa nemunhu asingatoridi but atadza kundibudira pachena kuti kondo mandiridi but iye anenge aine achitongoziva kuti ndikangoripfeka ndakadai rinodambuka chete. Koma masex worker ekunoku akarongeka here sezve kune dzimwe nzvimbo dzekuti watori muregister munotoziva kuti tina nhingi nanhingi muno? Akarongeka, tinotoziva hedu kuti tinawo but nhamba yavo manje hainyatsikuzoti inyatsobatika zvokuti ndingadoma kuti ingaita 100 kana kuti vangaita 50 nokuti muregister mangu ndinavo vasikana vandinogara navo muno, asi nguva zhinji vasikana ava vanombobuda vachienda kuna nachifu. Nzvimbo yedu inei idiki yegutu igrowth point, saka muna makambani munongori ne42 infantry battalion yemasoja, saka vasikana kazhinji vanenge vakangotarisa kumasoja. Kana mari yemasoja ikangotyiwa 1 day yatopera, saka vasikana vanogara ari kuna nachiredzi kuna nabed bridge but vanopota zvavo vachidzoka but dzimwe nguvawo dzemaholidays vanenge varipo vachimbomirirawo vanobva kuna naSA, vanobvawo kuna nabotswano chichi, vanobvawo kumatauni vachiuyawo kuno kumusha. Tanzwa kuti pane vasikana vechidiki zvakare vakupinda mubasa iri rekutengesa bonde, muri kushanda navo here? Tiri kushanda navo. Ivo sevasikana vechidiki zvikonzero zvokuita kuti vade kutengesa bonde vachiri vana vechidiki ndezvipi? Zvikonzero zviri kuitika kuvana vechidiki maonero angu inyaya yekuti hatina hedu kumbogara pasi. Zvikonzero zvinonyatsoitika zvandiri kuona ndezvekungoti vana vari kungotiza chikoro tiunyatsonzwisisa kuti nyaya inenge iri wega unongobatanidzwa ungoona kuti masituations mwewo zvine zvangozobataniwo zvazvo nemusikanzwa neruchivo but situations. Vamwe vane vachiti vane vari nherera. Ndine mumwe mwana wandambe ndinaye but akashayika last month but anga aine 14 years achitouya mubvangu but mwana uyu nhoroondo dzake ndedzekuti aitombozigara futi kusocial welfare akatotiza social welfare. Saka vana vakadaro vazhinji vacho mumwe inenge ichingori musikanzwa, saka mubereki dzimwe nguva anopedzera akutongomukoniwo wakungomusiya but mumabasa akaita sesex work vana vemazera iwayo vane vangoshingirira zvokuuya but vanenge vari panguva yakaoma zvokuti varume vanoshanda nevanhu vakuru ndo vavanoshanda navo. Saka varume mhene dzatinenge tichiti tinokechana nadzo isusu vanhu vakuru ndo dzinonokechana nevana vaya ende varume vazhinji iye zvino vava kuda kuenda kuvana vadiki vaya nekuti vanoziva kuti ivo vanogonoita zvavanoda navo ende iye haana voice rinogona kutyisa munhurume uya. Akangomuti mari yako ndakupa indofanira kungoita zvandoda nevanhu kuti vanoda akanyara.
maite varume vaita mbiri here muno usangane nomumwe uku achiti ashayiwa size yecondom timambosangana nemaextra size kuti hatingashandise nokuti tashayiwa size tanga achinotaura sati ndambosangana pachangu handivakurudzira nokuti basa iri pacharo rinorwadza uye harina kutombonaka zvachose unorwadzei kana maakushanda munorara maakushanda vanomuka ndo zvandandichitsanangura kumashure ndichiti varume vatinosangana navo havana kufanana vamwe anenge angokukechera ngoda ngokuitira utsinga saka handingati ndigokurudzira mwana ariko kukuta uye abatwe rafu nokuti chinoitika ndechekuti murume wandarara naye nhasi anogona kumuka mangwanani uyu mwana iyeye watiri kutaura nezvake kana kuti ane mumwe munhu mukuru asingamuzivi munhu wake kana kuti anorwara pamwe ndakumudi ndakutomuziva ende ndotoziva metsi dzematauriro andinoita naye kuti azvidi azvinzwisisa uyo munyuwani wemuchirongwa ichika ichi womusex wekeka anenge asingatombozvinzwisisa saka munhu anokurumidza kupinda panjodzi asina kumbogara mazviri saka handizvikurudziri